vadikani mufaro wangu kusangana nemi zvakare tiri muchirongwa Mike Samba Show pachikuva chemhemberero. Pachikuva chino tinoti hakugona hakuna zera, ndizvo saka muchiona mazera akasiyana siyana achiuya pano vanobatawo mundima dzakasiyana siyana. Imimi kwamuri ikokoko kana muchifunga kuti ndima yenyu maisimudza zvakanaka, makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Hatigoni kupinda muchikamu chino tisina kutaura kutenda kwakaperera vedande mutande vanotipa masaisai iwaya yekuti tigone kutaurirana pasi rose. Tisati tapinda muchikamu chino zvakare, regai ndikupei macomments. Hamunoti macomments amakatinyorera panapa ndangonhonga maviri chete, handigoni kutora ese, asi mese inzwai kumbundirwa, inzwai kufarira. Nhasi ndatora yaLee Lisenga. HKD Boss Freeman, rambai makadaro, mimanzi yenyu iri kutidzidzisa nekutitandadza, rambai makadaro. Zvechokwadi mimanzi yavo inodakadza, inodzidzisa, tinokutendai. Zvakare imwe yandanhonga ndeyaKudzanai Fungurani. Ari kuti wow, my best Freeman, ndafara zvikuru kusangana naMai Chisamba. Neniwo ndinofara kana tichikurukura tese. Nhasi ndine murume wepakati nepakati apa. Unoziva kana waane makore akawanda uchaziva kuti tufana ndetupi, vakuru ndevapi, nekuti vese vanenge vachingori vadiki nai. Murume ane mukurumbira zvakare unoshamisa mukati menyika yedu muZimbabwe. Murume ane mukurumbira kumhiri kwemakungwa, asi ndinomupa mukana wekuti azvisume kwatiri nekuti mazita dzimwe nguva anoenda nenzvimbo. Wakadii yako mwanangu? Aiwa, ndinofara amai. Aiwa, ndinofara. Kumba kwakadii? Aiwa, kumba vanosimba amai. Aiwa, tinofara. Ndinoda kuti uzvisume kunyika nekuti mazita aka ndozvandataura zviye kuti kune mamwe epastage, pane mamwe madunhurirwa, pane zita chairo chairo. Iwe unonzani? Ndikati zvisume kunyika. Ndonzi Dominic Masiwa Benura. Tinokutenda mwanangu. Okay. Ndinoziva kuti basa rako iri wane nguva uchiriita. Ndachida kuti umbondipa nhoroondo kuti zvakasvika zvakatanga sei, nekuti basa rako harisi basa rongoti munhu akangofuma ngoti ndakuda kuita zvekuita Benura, ndakuda kuita zvekuita mukoma Benura, kana kuti zviri kuita hanzvadzi yangu kana kuti chii. Imbondipa kanhoroondo kako. Ndingangoti ndakatanga kuita zvekugadzira zvivezwa nemadhaka ndichiri kuma 5-6 makore around 5-6. Madhaka eminyakwa ndichifudza mombe kwaMurewa. Kusvikira ndasvika kumakore anga ade kuita 10. Saka chakaita ndiumbe nemadhaka aya, baba vangu akashaya ndichiri mudumbu. Saka ndisingaende kuchikoro, ndane makore manomwe fanira maendera aita vangu. Saka ndaitochengeta mombe dzevavakidzani nedzehama kuti tichipiwa chikafu chokubatsira amai vangu. Saka mombe uchiri mudiki zvakadaro? Zimongo dzakumusha nenguva dzino vana vadiki ndo mabasa ataita. Saka ndaiswera ndiri ndega. Saka mombe dzaguta dzarara, ndaizoshaya chekuita, ndongotora madhaka ndoumba mombe, mbudzi ndichingodaro. Saka pandikazoya kuHarare kutafara muna 1978-79 ndo pandikasangana nomuzukuru wangu aitozokugadzira nematombo manje. Saka zvakabva zvangondinakidza semunenge ajaira kuita sekugara ndichigadzira tumhuka, tumusoro nemadhaka. Saka chakandinakidza ipapo ndechekuti vaigadzira zvinhu nokubvisa, asi kana uchiita zvokuumba unenge uchiwedzera. Saka ndakabva ndangoramba ndichitamba navo, vanangotanga kuita tudiki. Vanhu vaiuya kuzoona zvinhu zveshasha idzodzo vakatanga kufarira tunhu twangu, bva ndatanga kutotengesa. Saka zvangu ndabva ndazvifarira zvikuru. Yakabva yaita sendima yeupenyu. Ichokwadi. Ndinokutenda zvikuru mwanangu. Vadiwa vatariri nevateereri, muri kuona kwazvinotangira. Ndizvo saka nguva zhinji tichiti kwazvinotangira hakunyanyorema, asi kwaunoenda ndiko kwakakura chaizvo. Ndinoda kukutenda zvakare mwanangu kuti hazviwanzoitwa nevana vadiki kufunga kuti regai ndibatsire mai vangu, baba vakashayika, regai ndidai tichibatsiridza. Mwari ndofunga saka vakakuvhurira mukana, nekuti zvaunoita zvinozonaka zvakare. Waona hama dzako dzichiita izvi, watarisa uri kuona vachiita zvematombo. Ini chinondinetsa ndechekuti
imi munoziva seiko kuti iri dombo iri rinoda kugadzirwa mombe, iri dombo iri rinoda kugadzirwa munhu, iri dombo zvakasiyana here kana kuti mune maonero here kana kuti zvinotaura zvega here ameno? Mabasa atinoita ndofunga zvavangofanana nevanoimba nekuti paunenge uchifunga nekurarama muupenyu zvakuti tinenge tichiona ndozvinozoita kuti tiedze kuzviitawo nechiburikidza nemabasa edu todzosera futi kuvanhu kana kumuka. Ndizvo chaizvo. Saka kana mukapiwa dombo ndomboti mapiwa zidombo rakangoita kana sechituri chiri pamberi pedapa, hapana here chinokupai pfungwa yekuti apa pangabude mombe, ndozvandoda kunzwa, pangabude mombe kana kuti pangabude mudzimai, kana kuti zvino imimi ndimega ndiye munototanga kuedza kuti moona kuti pamwe wambokoma moti apabude mombe apa pane chimwe chinhu here chingakurakidzei? Dzimwe nguva mamiriro anenge akagadzirwa dombo racho naMwari, dzimwe nguva unotoona mune chinhu imomo, asi dzimwe nguva unozofunga wega kuti ndikaisa chinhu chakadai imomo ingave mhuka kana munhu zvichida zvinogona kubuda. Ndizvozvo. Saka ndinoona kuti imimi munogadzira zvinhu zvakawanda, munogadzira vanhu, munogadzira zvipfuwo, munogadzira zvinhu zvinotandadza maziso zvakangonaka zvokuti zvaiswa apa zviri nyore here kubva mangoita shasha yekuita zvese, kana kuti munhu ukatanga kuti ndoda kungogadzira vanhu, ndogadzira vanhu chete, ndoda kugadzira ichi, sei imimi muri kubata zvese zvakasiyana siyana? Patinoberekwa ndofunga naMwari, patinoberekwa nanamai vedu tinovimba kuti Mwari anenge akatiisa zvakasiyana siyana matiri. Mumwe anokwanisa kunge akangoiswa zvokugadzira vanhu, mumwe mhuka, mumwe ungopiwawo zvakati wandei. Ndine rombo rakanaka kuti ndakapiwa zvakati wandei. Ndizvozvo chaizvo. Ndinoziva vabenura, handizoti matombo enyu anonzi mapisi here kana kuti ane zita rimwe rakadini. Paongororo netsvakiridza yandakaita ndakaona muri munhu anotori nezvinhu zviri kune dzimwe nyika dzisiri Zimbabwe. Ngatimbofamai nenzira iyoyo, munozvifambisa sei kuti zvikoshere vamwe kunze kwenyika? Basa ratinoita nderekupa vanhu zviri matiri. Saka zvaunenge uchiita izvozvo ndozvinoita kuti vanhu vatange kutaura nezvazvo, ungave munyika munomu kana kuti pasi rese. Vanhu voda kuzviona manje. Saka ipapo ndo patinozotsvagwa nevanhu vemuno kana kuti vekunze kunyanya. Ndizvozvo. Saka basa rako ndo rinokumirira kuti utsvagwe. Ndizvozvo ndinozoona kana panhandare dzendege, mune nhandare dzendege zvamakakanda zvinhu, muno mukati menyika yedu pane zvinhu zvine mukurumbira. Ndinoziva kuti atinoti maawards aya, imi makambopindana nawo, makawana maawards api mubasa renyu? Muchagona kuataure? Ungadai batoya nechikocha? Akati one day zvaubvira ndichiri pachikoro. Chinhu chakanaka kumashure uku ndoshuvira kuti pamwe hurumende ichadzosa futi. Paitwa paNational Gallery yedu, paitwa macompetitions evana vechikoro. Saka iwayo ndinawo makwikwi aya, ndichiri mwana mudiki ndinawo. Then ndati kurei ndakatanga futi kukwikidza nevakuru ndichiri kuchikoro, ndinawo akati one day. Kuchikoro maiita here zvokuveza matombo? Taiita zvemaclubs epachikoro aya, asi taizonoita makwikwi kuNational Gallery. Ndizvozvo chaizvo shuviro yako iyoyo yekuti dai zvadzoka zvakare, nekuti mumakwikwi muye vana vakawanda vakadzidza zvakawanda, kunyange nevakuru vakadzidza. Munoziva kana zvinhu zvikaitwa semakwikwi, kunyange zviri chido chidakadaka chemwoyo wako, unoramba uchida kuenda mberi, nekuti kana chiri chinhu chakanaka chauri kungoita chisina makwikwi, chisina anotarisa, unopedzisira warivara. Saka ndinoziva kuti kana tichinge tichiita ndima dzakasiyana siyana idzi, kare kacho ndofunga zvakatanga zviri zvongoti uri kuzvifarira. Zvakazotanga rini kuti ndiro basa rangu? Wakaitora sei sendima yebasa? Zvanga zvaita sei? Ndingangoti pari zvino inini chinoita kuti kurifarira ndo kuchiri muri pamwoyo. Ukada kuritora sebasa taakutarisa mari. Saka ukada kuriita basa iri uchida kutsvaga mari auiwane, kana kuti unogona kukurumbidza kusiya, asi ukaramba chiri chinhu chaunofarira sebasa. Saka ndine vanhu vakawanda maybe vasina kuzosvika budirira fanika zvandikaita, vanokwanisa asi chinhu chavanofarira kuita. Ndofunga zvinowanika kana vanhu vanoita
zvakasiyana mabasa atinoita iwaya. Kana vamwe vanoimba munoona kuti vamwe vana kubudirira asi vachikwanisa chaizvo, asi pamwe mukana haisi kukwanisa kuita vawane chouwiri, asi zvinhu zvatinoita kubudikidza nokufarira. Mashoko akanaka echenjedza uri kupa iwaya kuvadiwa vatariri nevateereri kuti hanzi kana mada chinhu itai nemwoyo unoda, musaite makatarisa ziso remari, nekuti dzimwe nguva tikaramba takatarisa ziso remari hapana kwatinosvika kure, asi mukaita chinhu nemwoyo unoda ndopamunozonzwa tingati pachirungu maofa kuti ichi chinhu chako ichi ungachiite mari ichi, iwe wanga wakachigadzira usina kumbofunga kuti unoda kuchitengesa, ako ukandiitira chibasa ichi ungandiite mari, ko ukandiitira izvi. Saka zvakanaka kuti titange takwenenzvera mabasa edu atinenge tichiita, muzvinhu zvedu zvatinenge tichiita. Ndinonzwa nguva zhinji kuti vabenura vaenda kumhiri kwemakungwa, vabenura vaenda kwakati. Ikoko munenge muchinoitei kana mukanditendedza kubvunza? Ikoko ndinenge ndadanwa kunoratidza zvinhu zvangu. Saka ndinodanwa maybe ndinodanwa nevanhu vakasiyana-siyana. Vamwe vanhu vakatenga zvinhu zvangu vobva vati asi toda kuti uye nazvo umboratidzawo munzvimbo yavanogara. Ndizvozvo. Dzimwe nyika dzamakamboenda ndedzipi dzakafarira? Nokuti panapa tiri pachikuva chemhemberero, tinoda kurakidza nyika yese kuti aiwa, kuZimbabwe tinavo vanozvigona. Indakamboendawo rimwe gore kunze kwenyika ndikanotarisa tunhu twacho twakanga turi kunze, ndozvo ndakafunga ndikati kwedu kumusha kunana mukoma Benura hapana zviri papo. Dzimwe nyika dzamakamboenda. Chokwadi sezvo ndati ndakatanga ndine makore 10 ndane makore 50 muri mubasa irori. Ndingati ndiri mubasa ndingangoti 40 ndichiita basa, asi ndakaita rombo rakanaka kuti ndakakurumbidza kufamba pasi rese ndichishedzwa zvokuti ndingangoti kunonzi kuEurope uko ndakasanganisa yese nearly yese. Then kuAmerica ndofunga ndienda katatu pagore at least. Then kuna na Australia ndingangoti pasi rese, kuna na Korea, Asia, kwese macontinents ese ndatenderera. Saka ndofamba chaizvo gore negore ndinodanwa. Kufururudzira mwanangu, zvinodadisa, ndo mhemberero yatiri kuita panapa. Mwana weZimbabwe kwese kwaari kutaura Benura ikokoko anenge achinzi Zimbabwe iri apa. Zimbabwe yauya. Dzimwe nguva kunyange vakasamududza iye nezita, asi nyika yake vanoidudza. Ndosaka tichiti hama neshamwari ngatifarirei nyika yedu, ngatirakidzei zvatinoita. Mukati menyika yedu mune vanhu vakaropafadzwa vakawanda, vari kuita zvinogara zvakadaro, vanoimba zvinoshamisa, vanoveza, vanosona, vanotaura, vanoita sei. Saka zvipo izvozvo ndizvo zvatiri kupemberera pano kuti zvirambe zvichingotisimudzira. Handizive kuti kana muchinge muchiita basa iri rokuveza, nekuti imimika ndinofunga kuti ndimega munenge makatarisa dombo renyu kuti apa ndofunga ndo pachauya munhu apa panoda kuti pauye muswe wacho womombe apa panoda ibasa here kuti mungati muri kuita dombo rimwe chete mushanda nemumwe munhu, kana kuti hazvigone. Munoziva mabasa edu handiti mukuva takagara panapa asi vakabata zvekuti vheneka vakawanda vari muno, asi imimi renyu rinodaro here? Rinodaro nokuti mukatarisa fanika muno atina zvikoro zvemabasa iwaya. Saka seni ndakatodzidziswa nemuzukuru. Actually handitotaura zita rake, ndamunhu andinokoshesa zvakanyanya, anonzi Tapfumagutsa. Mwana wateto ari kwaMurewa zvake, ari kugara kwaMurewa, asi atinoonana. Munhu ari aiwa regai timbomutenda. Vadiwa vatariri nevatariri, regai tisumudzire maoko kune muzukuru Tapiwa Gutsa. Tapfumagutsa. Vashoma vanozviita izvozvo. Nhasi handiti unodada uchiona sekuru vako vatoo munhu wenyika wepasi rose vari kukutenda naivo, nesuwo tinokutenda nebasa rawakaita. Saka isusu tiri kuti kakara kununa hudya kamwe. Iwo kana uine chaunogona dzidzisawo mumweka agokudzidzisawo. Honai Benura ari pano akadzidziswa nemuzukuru kunaka kwekubatana mukati meukama. Saka ngatidzokerei zvedu panyaya yedu yekuti munogona here kushanda dombo rimwe chete, kuti iwe uchiita muswe
ini ndichaita nyanga kuno kunechi, kana kuti kana watanga atanga chake anofanira kupedzera pake. Zvasiyana nekufekiteri wekuti mwari kusona humwe chete, mumwe ari kusona makola chete. Iri basa iri manji zvarinoita pane vanenge vachida kudzidzira vaifanira madzidzisiro andikaitwa nemuzukuru. Iwe ndo unotoita zvese, ndione pfungwa chinenge kuti uchida kuti chibude zvakadii. Saka unenge uri in control. Uyu kana ari kutoita kutongoteera kuti adzidze kuti zvinoitwa seunyanzvi hwazvo. Asi chinhu chinofanira kunge chiri changu. Ukada kuti mumwe munhu aise mutswa achaubhendesa nekwawo usiri kuda. Saka chinofanira kunge chiri chako. Asi zvatinoitira kusenza nevamwe kuti vadzidzire kuona kuti maturusi zvatinoshandisa zvinoshandiswa sei unopedza kutanga kusvika pakupedzisira. Asi dambudziko rinozoitika manje vaya vasina chipo ichi kazhinji ndo vanozopedzisira vakuita vanoti piracy vakutora zvinhu zvevamwe. Sokuti dai inini mukatarisa basa rangu neraiye muzukuru wangu rakatosiyana. Ndiri kuita zvangu, iye anoita zvake. Kunyanga akandiveza ere muzukuru? Ari kuveza. Saka ndizvozvo. Saka munhu wese unoda kutombonobata basa remunhu ane unyanzvi kuti unazoona kuti pakutangisa nokupedza kuti chinatsokononzereka zvinofamba sei. Asi kana unazvo pane vatinodzidzisa vacho unoona kuti anobva aita tsvaga akwanisa kubata maitirwo azvinoita. Unoona kuti anobva atanga kubuditsa zviri maari. Ndo zvinoita kuti asimuke. Ndakaramba achiita zvangu inini dzimwe nguva zvinogona kumuremera ndava zviri mandiri handizvo zviri maari. Mazvitsanangura zvakanaka chaizvo kuti pane dzimwe ndima dzeupenyu dzisingapike mumwe munhu. Ndinombonzwa vanhu vanombondibvunzawo ini kuti naMai Samba zvinoka kushoyi pane mwana wamuri kudzidzisa here kana kuti muzukuru. Zvimwe zvacho hazvidzidzi hazvipakurike. Munhu angaite izvi neizvi nekuti zvimwe zvacho zvinoita sezvakarukirwa mukati. Zvakarukirwa mukati nanyadenga. Asi zvino munhu anotarisawo nenzira yake kuti ndingade kuita izvi asi ufamba nenzira yake. Ndiri kuona basa renyu kare zvaisaitwa nemadzimai. Asi mumashure umu takaona madzimai akuitawo. Munofungei madzimai ari kunyatsoita here zvinonyatsoonekawo kana kuti basa racho harigone? Nekuti ndiri kuona kuti basa racho munhu akadzinga ragara anofamba nacho dzimwe nguva chena achiperi zuva rimwe chete, dzimwe nguva achiperi vhiki rimwe chete. Ana mai vari kuzviona sei? Ana mai vashoma. Sokuti inini pandiri panapa ndine pfungwa yekuti pane kanzvimbo kandiri kuedza kugadzira kuti maybe tikwanise kudzidzisa vasikana. Basa harina kuoma. Saka vanhu kare vaifunga sezvamuri kutaura kuti basa rakaoma harina kunyanya kuoma. Harina kunyanya kuoma? Yeah, because kungoti ukaratidzwa nenzira yekuzviita zvisina kuti ushandise simba rako rakanyanyisa. Saka taakuziva kuti kana uchida kusenza harimborwadzaba. Saka ndine chishuwiro yekuti maybe just senza netuvana twechikoro ndikabvumidzwa. Ndinofunga kuti vanokubvumidzai nekuti kana muri kubatsira kana muri kuita zvinhu zvakanaka handifunga kuti pane angakukonesei. Ishuviro yakanaka neniwo ndinotoshuvira kuti dai manga mazviita. Asi chiri kundinetsa mwoyo wangu ndechekuti imimi mavanhu vari kuonekera yatingati pachirungu international. Zvinhu zvenyu zvakakura imi muri kutogadzira kana mastechuka ekuburitsa munhu sezvaari nematomba. Zvashaya seiko kana kachikorowo kekuti munhu anoda kuenda anonoendawo apa achidzidza zvesculpture izvi zvashaya sei? Chikabva chaita chikoro chokuti chive chikoro chaicho tinogona kutora futi vanhu vanozongopedzisira vakungonetsana nevanhu vachiita izvo kungoteedzera zvinhu zvevanhu vachikanganisa. Saka pfungwa yangu ndeyekuti tikatanga kusenza netuvana tudiki semunhu akatanga ari mwana mudiki ndoziva kuti mwana mudiki anofunga sei sematangira andikaita. Tichingotamba nawo tichimbovatora maholiday tichisenza nawo. Pandinenge ndaona uyu ane zvaanazvo ndovatinozonyanya kuita tokubatsira ivavo tovasarudza kuti tivakudze. Ndachikaita chikoro tinoita dambudziko. Mashoko makukutu ari kutaurwa aya kuti zvinhu zvimwe zveupenyu mabasa mamwe eupenyu anoda chido. Izvi zvino ndosaka maakuona taakutambudzika kunzwa kuti mufundisi wekwaka vakaba vakarohwa vazoita zvakati. Asi mabasa munhu amangotanga maona kuti aiwa vakadaidzwa naMwari here kana vari kuita izvi. Muona zvakare kuti mukoti munhu anofanira kunge ari mukoti
akagara pasi ari kutoti aiwa ndiri patea time munhu ari kuumburuka neurwere uko nokuti tinoziva kuti kune mabasa ekudaidzwa zvakaita mabasa eukoti echinesi echiremba eufundisi nezvimwe zvakadaro mabasa ekudaidzwa mabasa ezodzo haadi kungoti munhu wochingotedzerwa kuti mukoma wangu zvaari kuchiregai ndiende mukoma wangu ndozviri kutsanangurwa pano namukoma Dominic kuti basa rinoda kubva mumwoyo chido chinoda kubva mumwoyo ndinoziva kuti izvozvo munozviburitsa zvakanaka kana iri stage yemunhu zviri nyore here kugadzira Mike Samba zvavakaita zvinezvi mundiburitsawo netumatama twangutu munozvigona here mukoma izvi ndakambozviona muchizvigona zviri nyore here zvemastages chinhu chese chinodzidzwa Mike Samba ndomwe kana une chipo chacho saka ndikatanga umbeita yakamboita ruzha zvokuti yemukuru wenyika asi ndapedza iyo ndakaita rombo rakanaka ndikaita president Mugabe haina unazobuda zvakanaka ipapo ndendangokambirawo zvangu kana kuti ndanzi tiitire ndikati izvi handisati ndambozviita zvokugadzira munhu sezvaari asi vakuru vacho vakati aiwa munhu akaita sewe zvikanzi ndiwo achiita chinoita chiremera apa ndangokambirawo bva ndaita asi hazvina unazoita sekubuda zvakanaka zvakafadza vanhu asi after that ndapedza ichocho ndakaita rombo rakanaka kuti Dr. Guramatunu Solomon Guramatunu vakanditi ndoda kuti nditi saka ndisawira mukuru wechino chirongwa naiwa tinotenda saka ndadaro mamistakes andikaita pane chevakuru chiya ndendakuziva ndakutonopedza ndopandikaona kuti ndofunga paipa ndakakanganisa pakati ndakakwanisa kuvaitira chinhu chavo chavari kufara nazvo vakatozoshedza vamwe hurumende minister wetourism nguva iyo vakatouya kuzochiita unveil makorokoto saka zvinhu zvese ndikangoti zvinhu zvese zvinosenzwa kwangoti hapana chinoramba nenyasha dzaMwari chaizvo vadikani munhu kana achinge aresva akakanganisa ari mubasa haisi mhosva hazvisekanwe zvinotokurudzirwa ndosaka muchiona kuti kunyange mai chaivo vakutodonzva musi munonyatsonzwa sadza ramai kuti nhasi harina unzwa mugotiri asiwo vagara vachibika kana kuti mumwe munhu anogara achikusonerai motozoona rimwe zuva kuti chihwe zvavasona kola yakatarisa kusaidi isusu tinoti kana munhu achinge akanganisa ari mubasa ngaakurudzirwe ngaasumudzirwe hakuna angati haakanganise imi munokanganisa ini ndinokanganisa ndoziva kuti patiri kutandadzana kudai kune vakawanda vangade kuziva kuti kune mhando dzematombo akasiyana-siyana here kana kuti dombo idombo chete nokuti chiringaziva chee chaakunokwikwidzana nesu ndaida kuti tinzwe kuti munhu anosarudza seiko dombo matombo arimo munyika medu akawandisa tine rombo rakanaka tine akasiyana-siyana anowanika machena ekurushinga kwoita mamwe egreen anowanika kuchiwesha kwoita matema ari kunana guruve uku kwoita mamwe epepo ari kunana epepo matombo asanda ndamboriona rinonzi lepidolite asanda ndamboriona iroro saka akawandisa kuricheka anongowanikwa pansi here munochera here kana anowanika mumakomo mamwe murwizi anowanika pese pese Mwari vakanakisa tinotenda chokwadi saka munenge makutsvaga neruvara rwamuna nondoona zvinhu zvenyu kana pandinenge kana mifananidzo yandakatarisa pano ndiri kuona musikana akapfeka mujivha wakada kuenda kubrown ndokuona mai vakatopfeka hembe yavo ndofunga ndaamadhuva seni ndiri kuona vakapfeka hembe ine ruvara rutema neruchena ndiri kuona zvakasiyana-siyana saka ndabvunza kuti matombo aya mazvinzwira kahirujira kufuka kana kuwarira mukoma havana kuvanza vakutaurirai kuti tine mhando dzeruvara dzakasiyana-siyana atingati pachirungu macolors akasiyana-siyana vabenhura ndinoziva kuti mimi muri munhu akazvityora asingawanzoridza ngoma yake kuti pangu muongoro netsvakiridzo pane zvimwe zvakamakaitirwa zvikuru kuAmerica mungambopinda mazviri here mukaudza venyika nepasi rose ndofunga makore mairi apfuura pane city inonzi Indianapolis kuAmerica ndakaita mashows angu ikoko kubvira ndofunga kunopfuura makore angangoita anopfuura
makumi mairi ndofunga ndichiendako ndichinoita mashows ndichisenza netuvana tweko tichiuya kuzoita ndichitaurawo zvangu zveupenyu nevana vaida kuti mukutaura kwataita nawo vaiona kuti ndofarira kudzidzisa vana kutaura kurarama kwedu panyika kwakangofanana zvina basa kuti kuAmerica here kana ndizvozvo ende vanzwa nhoroondo yeupenyu hwangu vaida kuti nditaurirewo vana veiko kuti hazvina basa kuti wakazvarwa uri zvakaoma panzvimbo yeupenyu sei asi iwe wakatozvarwa wanherera mazuva saka unokwanisa kusumuka sei ndizvozvo saka mukutaura imomo ndakapedzisira ndakuita maworkshop nevana vavo ndichivadzidzisa ndichitaura ndichiita basa futi rakaita kuti vafarire zvikuru kuti vanhu vaone kuti sezvandataura kuti hazvina basa kuti wakatanga sei unokwanisa kupedzisira wasimudzirwa naMwari ndizvozvo saka nokufamba kwenguva ndakaita vanhu vaifarira basa rangu vakanyanyisa ikoko namanje kusvikira vazofunga kundipa kusarudza zuva rokuti vanoti Dominic Benhura Day ikoko makorokoto mwanangu chigutiro tamba wakaguta chigutiro tamba wakaguta katinodadaka nemazimbabwe ndizvozvo asi pavatungamiri venyika iwe ndoziva kuti wakamboti nemutungamiri uyu ukamboti nemutungamiri imbozvitaura nemuromo wako ini ndovaziva asi nemuromo wako uchitaura kunyika kuti ava ndakavaitira zvakati ava ndakavaitira zvakati nekuti unoziva kana vari vatungamiri venyika dzimwe nguva tese hatiwane nguva yekusvika pedyo navo zvikuru sei pamwe nemabasa pamwe nekwatinenge tiri kure iwewe wakazvikwanisiswa naMwari wako chokwadi ndingangoti kana iro bhaibheri pane parinotaura ndisingazivi zvangu vhesi racho kuti rinogona kusvitsa wakuru ndakaona mukana iwo kuti ndingangotangira munhu president wedu waRobert Mugabe amunhu wandikapedzisira ndakuziva semunhu kuburikidza nebasa rangu ukuzoti president wedu aripo izvozvi vaMnangagwa vanototi nemabasa angu ndinovaziva kuburikidza nebasa racho poita president wekuChina ane matombo angu mairi then poita president Nelson Mandela ane matombo angu ndakavaona in person vanoisa then pozoita president Kenneth Kaunda ndakavaitira futi basa ndikatoshedzwa ndikanovaitira ndikazoona futi president Rupia Banda ndikavaitira then pozoita vamwewo vasiri mapresident asi vandinokoshesa zvikuru like mukoma Mutukudzi wengu ane basa rangu mukoma Jimmy Cliff ane basa rangu Miriam Makeba ane basa rangu ndichingotaura Brenda Fassie ndakakwanisa kusangana naye paakamboya muno through paitwa Malaika show akapedzisira aita basa rangu saka vanhu vakati one day vamwe vashoma tinotenda mwanangu tinotenda ndinokutenda nokuti unoona kuti kana munhu achinge achitaura achiziva kuti kuna Nyadenga achiziva kuti kuna Mwari vanotisesedza kwese tinokutenda nemikana yese yawakasangana nayo pamusoro pebasa saka tati unokodzera kuuya pachikuva chemhemberero chizvipemberere nekuti ukasapembererwa nevekwako hazvikwani nekuti ikoko kwako unofanira kumboridzirwa ngomawo pane mibvunzo miviri yandinoda zvangu kuti upindure muzvidimbu yandinobvunza munhu wese anouya pachikuva pano ona nyika kaizva yaita nenyaya yemadrugs iwewe semubati wezvinhu webasa unotaura nevana unoita sei unoiona sei nyaya yemadrugs nyaya yemadrugs sekuona kwangu yatiparadzira nyika asi handizive kuti sei tiri kutadza ndava vanhu vanonzi vanozviita vacho vanozivikanwa mungangonzwa munhu wese anoenda kana maplatforms epasocial media unonzwa vanhu vachitotaura kuti muraini medu toziva kuti zvinowanika singazive kuti hurumende sei siri kungovatora vanhu vavo vafarira zvachose ndizvozvo zvachose ende inyaya yekuti maybe vanhu vakaita sesu nevamwe vanotizivikanwa dai taipiwa mukana futi wokupinda muzvikoro tichinotaura nevana ivavo topiwa futi mukana sezvandambotaura kuti maholidays titore vana ivavo tipote tichishanda navo toziva kuti tinowandirwa zvedu nemabasa nenguva inogona kuti netsei asi pamabasa akadaro ndosaka inini pachezvangu ndakafunga kuti nekanzvimbo kandinoda kuvhura ikapo kuti ndipote tichivabvisa vana varamba vari busy kuti vanenge vachiita maextra lessons asi after
vapedza mari extra lessons nguva zhinji vanga vachiita ingave bhora vachitamba nevanhu vane mukurumbira vanozivikanwa ende vanofanira kunge vane vanhu vaneva vachidzidza vasawane time yekuti vaspende vari vega vachiita zvinhu zvemusoro wavo vari pamafoni chete tivadzidzise zvinhu. Shumiro yamukoma yakanaka. Shumiro yamukoma iri kudzika-dzika kuti ko kana imimi muchitaura kuti kumaraini kwenyu muri kuvaziva kumaraini kwenyu ndezvekungonyepa here nhai kana kuti ndezvechokwadi. Kana zviri zvechokwadi vanhu ivavo ngativamhan'arei. Kumapurisa kune nzira dzakasiyana-siyana zvekuti kana usingade kunotaura nemuromo wako unongonyora okanda muchibhokisi chiya vanozvitsvaga vogozvibata. Ko nyaya yesocial media munoiona sei mukoma? Social media inenge munondouya unocheka uku zvakanaka ukocheka zvakaipa munoiona sei? Social media yakanaka ichiburikidza nekuti iri kushandiswa sei asi chaipira yanyanya kurerekera kwakashata kwacho. Endi sezvinei nokufamba kuri kuita nguva mwana wese anofanira kunge ane smartphone nechi but zvakutoda kuti tidzokere kare kaya kwekuti vanhu tizive kuti mwana wese mwana wangu munhu wese mwana wangu tokwanisa kuti vana vedu isusu vatsurike naamai vepanext door kana nababa vepanext door. Tikadaro ndofunga maziso anowanda anotarisa mafambiro ari kuita vana vedu. Mashoko makuku tautaurwa namukoma kuti social media yakanakisa mabasa aya ari kuita asi kwayakurerekera kwayawandira ndiko kunotyisa. Saka tikaisa musoro pamwe chete zvinofamba. Baba ndingade kuwedzera kuti ivo futi mafanika chikuva chamatipa ichi dai zvikuva zvakadaro zvakawanda zvinorerekera kuzvinhu zvakanaka zveupenyu because zvichaenda pasocial media chinhu chakanaka. Asi ivo vachona tikatarisawo futi vari kuita mabasa iwaya vari kugona zvavo asi mukatarisa kwavanyanya kurerekera vachida mafollowers ndikoko kwakashata kwacho zvokuti marole models akunzi marole models nevana vedu ndivo vanhu vachona vari kunyanya kukurudzirwa. Mukatotarisa vanoda kuita zvekuseka-seka nekufadza vanhu vechikadzi kana anamai vari kukurudzira zvinhu zvakashatisisa ende ndo vari kubva vachiisirwa mared carpet vachikurudzirwa zvakanyanyisa neeven maradio stations. Saka ndokwanyanya kurerekera vanhu vari kuda chimari paYouTube vari kuda saka mukatarisa content yavari kuita yakanyanya kurerekera ikoko unfortunately. Zvinonyadzisa. Basa renyu taripemberera pachikuva chino. Tinokushuvirai rombo rakanaka rekuti murambe muchiita basa rakanaka. Tinoda kuti Mwari varopafadze mabasa iri ruoko rwenyu. Ndinoziva kuti makatowana ropafadzo mubasa ramuri kuita asi tinonamata Mwari mupenyu haaneti kuropafadza anoramba achingokuropafadzai. Ndinokutenda Dominic nekuuya pano chino chikuva asi sandapedza handigone kupedza kandisina kutenda vakatigadzirira musha iwoyu waMambo Space Creatives vakatigadzirira musha watigere pano nekutenda zvakare vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana nepasi rose. Tanga tina Dominic Benura nyanzvi yenyanzvi mukuita masculptures. Mukafamba munhandare dzakasiyana-siyana munyika dzakasiyana-siyana munoona mabasa avo. Kana muchida kutaura navo makasununguka kutiridzira kana kutinyorera tinovabvunza kuti vakasununguka here kutora nhare dzenyu vakasununguka here asi musazovanetsaka dzimwe nguva vanenge vari pabasa asi kudzidza hakuperi makomo anopanana mhute sezvatinogara tichingotaura. Ipo pano vatochipa mhute yakawanda yekutidzidzisa kuti matombo anowanika akasiyana-siyana sei zvakatanga sei irwendo rwekuti mumwe munhu ari kutorwuita. Vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata zvakadi kusangana zvakare pane chimwe chikuva svondo rinouya. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.